Greetings, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kanongo gara uri mugari pana badango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rendi. Thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Yes, nyanda nayo panapa inyaya shamisa vanhu vakawanda, yavhundutsa vanhu vakawanda zvekuti pakashata. Rega tingoti gaga tipinde munyaya yedu iyo handitika, but tisatapinda munyaya yedu. Kana une business raunaro, kana une zvaunazvo zvauda kushambadzirwa, this week I'm giving back to my Point 5 Creative community. Namba dzangu ndo dziri pasi idzo, ndibate then titaure tione toitana sei handitika. So nyaya ndanayo ndeiyi yemukomana anonzi Ravines. Ayangomana zvamanje ka ari papeak yekuvhura hombe. Asitomboita mafanis, arungovhura chete ya ma1. So pane post yaaisa paTwitter. This is the post. Handikwanisa hangu kuiverenga. Munongozviverengera mega post yacho noti pakashata tone ma1 chaiyo. Mongozviverengera mega kana mera ndiite kuti ikure mbichana tonoti munyasoona. Yes, iyo post irapo yo. Post inova iyo yagumbura vanhu vazhinji, vave nekunyunyuta, vave nekutukwa, ava nekutukwa kukuru kwekuti pakashata. Izvo zvina manje kutaura kwatiri kuita kunoku kuTwitter hakuna zororo. Zvikanzi naIRR haasi ava kudawo bhenzi remukomana. Vamwe vari kuti hanzi ari kuda kunyengerera, is now bootlicking the ruling party kuti apiwewo something. But mukomana last year akanyora tsamba kuna President ED achikumbira a piece of land nemari yekuita kustarta a creative hub. Saka ndofunga arungosimbisawo chinhu chake kuti aite sei adaro zvinhu zvake zvipinde mugwara handitika. Saka ndo post ranga ndanaro kuti ndikuratidzei kuti ndo mafungiro emukomana. Hanzi Zanu Huchi, Chamisa iduzv zvamaona apo handitika. So without wasting much of your time, zvamanje ka ngasangane muvidhio rinotera.